kunzwa nevanhu vese. Pamusoro ivedare. Hatasai kuno. Pamusoro ivedare. Pamusoro ivanhu vese muri Eh, inini ndini ndakakwirira dare ndichikwirira amai ava. Eh, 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 amai ava vakauya pamba pangu vachindikumbira vachinditi vachibva Trojan ndiri kudawo stendi muno mushamba. Saka inini ndabva ndati ah, stendi dzirimo dziri kuwanika. Amai ava vabva vatsvagirwa stendi nevarume vavo nevarume vangu nevarume vavo vese vari three vabva vapiwa stendi vapiwa stendi kudaro ai vakatoenda kunotenga kukansuru vakaperekedziwa nababa vatenga stendi taakugara taakugara mukugara muye kwakuona amai ava vari kutengera nhumbi vakatanga kutenga penti ndo yakatanga one ndikazogara ndikagara vakatenga katauro kadiki kudai kanga chefu kanga siri katauro kanga chefu achiti eh, baba mukuru kana achienda kuchechi achiisa muhomwe achifurira madziro ini kuti kudaro asi ndakafunga zvinombotaurwa kuchechi mwoyo wangu wakangoita kakuchukunuka kudaro ndabva ndangozisiya vabva vazotenga imwe penti vabva vazotenga tauro vabva vazovatengera sheti zvinhu zvinenge 5 and 7 abva azovapa nekachidhori kemotikari ini ndakatenga kangu ndakaona baba abvisa isakawa saka inini manje kugara kwachene ndichibvunza varume vangu kuti zvinoita here varume vangu zvamuri kuita kutengerwa zvinhu nemukadzi wemunhu zvinoita here tichinetsana kumba inini manje ndanga ndiri murwere ndabva ndaita stress kubva pakaitika izvozvo ana baba vanhu vamwari kuti ndizouya kuno nditaure izvi ndane 3 years handipori kana manesi chaiyo kuchipatara vari kungoti chii chiri kuitika pamuri tiri kuchishaya ndosaka ndakati a ini rege ndiendewo kwakushu kuti ndinotaura kuti zvinoita here kuti mukadzi wemunhu inini ndine hama dzakawandisa varume vangu vane hama dzakawandisa hapana musi akatekerwa kana sheti chaiyo kana bhutsu kana slippers handina saka ndicho chichemo changu chiri kungondirwadzawo mukati memoyo pamwe iye ndi anoziva zvaakatengera ini handizive ndiri kungorwadziwa eh. amai manzwa kutaura eh, kuti kudii ava ndichivaona murume wangu nemurume wangu vaifamba pamwe chete ushamwari hwavo kubva kare hazvina kutanga nhasi kusvika zvavari kutaura zvestand izvi ichokwadi takasvika kuwana stand kuburikidza naivo tichibatsirana tinotengesa kuti ndiwane pandiri kutengesera ndahama ivava ndichivatora semukoma wangu panyaya yenhumbi kutaura chokwadi ndakatenga masheti maviri matengero andakaita masheti maviri yanga iri fathers day iri fathers day kuna baba vaifamba vachitengesa masheti ndokubva ndavati ah nhasi bamkuru ifathers day regai ndikuropafadzei nemasheti aya aita dhola dhola ndokubva ndavati torai ndokubva ndatenga futi masheti angu mangani maviri ndokubva ndatengerawo baba vekwani vekwangu ndokubva ndatovapa Vakoma vangu ndakatovaudza ndikati vakoma ndatenga mashetsi aya nhasi ifathers day kuitira kuti vana baba vaite sei vafare. Vakoma vakatonditi a ivo ndivo unoziva zvechirungu ini handizviite sei handizvizive mashetsi zvichokwadi ndakatenga apenda handina kutenga apenda handina kutenga handina kutenga pamusoro pamusoro ivadaro eh, ini handisi mwana mudiki ende mapendi andiri kutaura iyayo ndine muroora wangu akandiona ndakagara naye kudai pasofa abva kwake kumazoe ekubridge achiuya kumba kwangu ndakagara naye kudai zvinhu zvatiri kunetsana muno sekuri kuti ndivabvunze havasi kudaira chaizvo zvinhu izvi zviri kundirwadza pamwe ndosaka ndisiri kupora zvinhu izvi sekuru havasi kubvuma saka inini hona zvinhu zvakatengiwa ndizvo zviri kundirwadza saka mukurwara ndabva ndaenda kunoziva kune mapostori ehe ndabva ndati inini regai ndiite sei ndivabvunze sekuru sekuru vachiramba saka ndabva ndatomboti tibatanidzwe naamai masanzu kuti tiwirirane ukama hapana ndoda kukuudza inini Ukama hapana, kana akauya mumwe wacho asati auya ndamusiya kunhamo kwamaumai, hatina kana ukama. Arume vangu inini mutonga inini wamuri kuona inini ndokuTanzania, pamwe hanzvadzi yangu yatosvika yabva kuTanzania nhasi. Uyu muchikunda arume vake vazopinda, hatina kumbobvira taita kubatikana kumadziva maini kwataigara. Handina kumbobvira one day kuenda kumba kwamai vake kana mumba make kunopinda kuti ndauya mumba mahama yangu. Ai, hapana ukama. Murume wangu asara kunhamo. Kumurume wavo? Murume wangu aenda kubasa. Enda kubasa. Chokwadi. Nyaya haipere zvakuinyore. Hapana chakaipa nekuti zvese izvi vakuzviziva. Vakuzviziva. Chokwadi. Saka taura kuti makatenga. Handina kutenga, baba. Wenyu makaudzwa nani ndatengerwa? Wakaudzwa nani? Ini zvakatouya zvinhu izvozvo ndai ndisina. Aiwa, nzwa yamai, ndipindurai mubvunzo. Makaziva sei kuti ava ndo vatenga? Varume venyu vava vakaramba? Vakataura arume angu haana kuramba, vakatouya vachitoti ndatengerwa zvinhu namai Chandondo. Alright, saka ndo vatakuda musi wa4. Havana kuramba. Kuti shuwa zvakatengwa nani va? Saka makafungei? Ini Waona pawayataura pendi Garai kuti nemashitsi mairi, makafungei? Inini hapana chandakafunga. Ah, saka mafungeida? Aiwa, dare, ndakakwira kuti ndiri kuita, ndiri kurwara, ndiri kuita stress. Ndo chandakawira kudare. Gogo, makafungei pamusana pependi nesheti? Ah, inini Taurai chokwadi chenyu. Aiwa, asi kutaura pamberi pamwari, stress ndo yakandirwadza zvototi. Sotofunga zvinhu zvakatengwa naatengera mapenzi anotaurwa, imini makakozwa kuti uyu musikana uyu akutora murume wangu. Kana taakufunga manje, nokuti nyaya mukambokwirira nyaya yokuti akatenga mapenzi nosei? Chandakakwirira, baba, ndechekuti iyeyu pane munhu wandakamutuma kuti aedze kugadzirisa, nokuti iye takabva tisingataudzani, tane 3 years tisingataudzani inini. Saka ndakada kuti tigadzirisiwe. Handimi kuzvinzwa, iye ari kutaura kuti inini ndakatengera surprise. Handimi kumunzwa ari kutaura iye, hai, ndakatengera surprise. Saka surprise yacho ka, matengero acho, ndikafunga murume wangu. Api, gogo? Iye ndiye ari kuyaziva surprise. Aiwa, nyaya yemaina yekudarika ndainzwisisa. Asi nyaya yekubata ichii, mashitsi akubata here kana mapenzi akubata ichii? Zvese zvinhu zvakatengera murume wangu zvangondibata, nokuti takabvira tisingataudzani. Saka torega kudaidza murume, tikoti imimika musatengere murume womunhu shitsi nependi nekachira ndinozo taipedza sekudaro. Muwirirani mumakumbirana regera. Gore mama, mambo vangu naye amai, kana zvose zvikubatai, mangafika kuti muitirwe chii nozvakaitwa naamai ava, pfungwa dzenyu imi? Zvangaita, ini ndanga ndichida kuti tigadzirise. Tikagadziriswa, ininiwo nemurume wangu mumba towirirana, nokuti murume wangu tazvida iyewo zviri kumunetsa, nokuti ndakambomutuma kuti wadii kuenda kwaachandondo wacho unovaudza kuti inini mukadzi wako anditengera izvi surprise. Handi mazuva. Muri kuti imimi ndiye akauya akabata zvinhu maoko, akasvika kwamuri, akakuti zvinhu ndatengerwa namai zvindatengerwa. Saka Saka nhasi munhu anokwanisa kupindura chete nyaya iyoyo murume wenyu. Ah, ndiye murume, ndiye achapindura. Nokuti ndiye anogona kupindura nyaya iyi. Ende imimiwo taurai muchiziva kuti muri kupara chifuti mhosva. Tinozviziva. Munozviziva. Asi mhosva yacho ka, mapariro yacho haasi mapariro yari kuitika pamba pangu. Aiwa. Nokuti Ndakutaurira nokuti kana baba vamai ava vanga vasingazivi kuti kuri kwakatengwa mabhuku emukati, zvakureva kuti pakazvinzwira muno mudare patoita nyaya. Ataura ega kuti ari kuzviziva. Ika ataura pa, hamuna kunzwa tanzi murume wangu ari Vabvuma masheti. Masheti 2. Sheti 1. Masheti mangani? Isheti 1. Tenga maviri. I1 rechi2 hameno pamwe baba vakaviga nokuti pendi pokutanga ndaiziva one, ndakazobuda ari 2 mapendi. Zvinogona ari kutaura chokwadi. Alright. Asi alright, gogo, kuti ipere zvakanaka. Amai, hati nyaya dzese dzimuko mumasheti chete. Ichokwadi. Ngataura muzogumwa. Hakwete. Kuita musoro. Hakwete. Saka kuti nyaya iyi ichene yamai. Ndaona kuti gogo ndingavadzanyire. Vangapinde bhimbi. Unoyamusa fo. Ini akaita nyaya iyi. Ini. Unosevha kuda vakusevha zvinhu zvuru vafonerawo zvavatuma kuti vakudiwa kudarira mama kuti vatombowa masirawo pamusoro penyaya iyi. Murume wavo vari kuva zvitsigiro zvavo zvemudzimai achitsigirwa mukadzi wavo pamusoro pechamwari. Ndaona kunge pane patisina kubata. Batai. Patiri kuda kuti ambuya ava ndopavaudza kuti, "Ah, ambuya, vati muri kurwara, kurwara nei?" Ini hazisi kunzwisisi. Taurirai mambo. Inini mambo, pamusoro imambo, kubvira pandakaona zvinhu izvozvi mwoyo wangu uri kungoita stress. Kuchipatara ndingo ndicho. Vambobata pachiri diki, vakati vakaenda kumapostori. Chii chakabuda kumapostori, ambuya? Chiri kungobuda istress, kuti mune magodo. Pandakatanga kuenda kati mune magodo maviri ari mumwoyo menyu. Magodo aya, mwana wenyu akafa asina sarukano. Ndine mwana wangu mukomana akafa asina sarukano, akarohwa kafa. Rimwe godo ndiri kuona nhumbi dzakatewa, saka nhumbi idzodzi ndo dzimwe dzine godo amai vavo mukati memwoyo mavo, saka Alright, maita basa. Mapindurika. Amai ava vakadumbirwa, saka madumbirwa vakaitwa vane BP kutopera ichidzika. Plus unoona chembere dzakadai dzakapuwa dzekubirirwa, andazvinzwa ko unoyatwapo. Endai mogara kumba mudye zvinonaka nadhidhi, modzoka kudai, nyaya inopera zvakanaka. Ichete timukupirane ruregerero, fambidzai zvakanaka. Indizvozvo, nhumbi dzedze kamisa kufara nadzo, kamuramisa kufara nadzo, dzinongouya kudai kudzikisa pachena, handizvi? Ndokuti muchenurwe, muchenewo mumwoyo wenyu, handizvozvo? Pamusoroi, nhumbi idzodzo patakangoudziwa kuti nhumbi idzi ndiyo dzine godo nemi, takabva tanzi pisai. Akapisa muzukuru wangu, akatopiwa nasekuru vacho, vachiburitsa mapendi avo vachimupa muzukuru wangu iyeye. Izvozvo ari kuBhulawayo, kana mukafona anokuudzai kuti Saka nyaya iripo gogo ndekuti kukumbira regerero, chokwadi chibude, kukumbira regerero, handizvozvo? Nokuzoti mubhadharwawo kana zvinhu zvakaitika, handiti? Chiendai kumba, fambai mushe gogo, musadumbirwa kusvika madzoka kuna mama. Aiwa, tiri Munouya. Alright.